Hey guys, if you are new to this channel, please press the plus button sign and toterera zvinotaura. Okay, right now ndine nyaya ndauya nayo. Nyaya yekuti ruchengera. Okay, some say kuti ruchengera rudo harurai. Yes, you are right. But I've got people vanurume varikuya kuinbox vangu saying, my D, can you help us? My D, vakadzi vedu varikunyanya kuchengera kwacho. So today I want to talk nemunhukadzi. One or two people vachabata some of the things vatichataura. Maybe you are one of them. Varikunyanya kuchengera varume varikunyanya because kana takutotora issue yekuti kuchengera it means pane kutaura, pane kudini, pane kuvenda pane kudi, of which when it comes to men it's boring. Akuna munhu anoda kubva aratidzwa kuti you don't trust that person, especially varume. Like once utomboti pane zvakaitika ukambomubata kuti ane nyaya dzaakamboita, so you end up uchipopesa nyaya idzodzo apo naapo uchipopesa. Yeah, I just saw you last time with the ningi. Hey, men don't like that. So today let's talk about my insecurities. Aya iwayo. Kuti I know kuti there are some men vanotoshanda nema ladies. I know kuti murume wako iwewe pamwe anotoswera ari mune vakadzi. Ofichiwo zvine zvichitokubaya kuti nai baba ningi wangu vanoswera naningi. How maybe pane zvinotoitika, maybe chi. So this we end up my ladies vakutoita confrontation. Vakutotanga kutaura zvitipo. Ende vakadzi we are very good at kutaurisa. So let's try kuhandle my insecurities edu ekuti whether wazviona kuti you don't like it, but try munzira yakanaka yekutaura naye daddy, why can't we imimi kuti mukadai muri kubasawo ningi, you should respect the ladies so that they will respect you. Kuti hey imimi naningi, hey ndatokona mazodai, hey mazodai, hey gorere yamakazodai. Men don't like that. Varume havadi vakadzi vanotaurisa. Varume havadi kubva waratidza kuti unoziya kudarika iwe. Though we ladies we are very intelligent more than varume chaivo. We are intelligent, takatosikwa takadaro. But Bible rinotaura kuti vakadzi zvisei pasi pechi pevarume venyu. Saka tiri pasi kudaro, let's handle my insecurities edu kuti tisazopushe varume, because varume avazvidi. They end up wakuna murume wena 12 o'clock kumba, and zvinenge zvakukonzeresa ma marriages edu, ma relationships edu. So let's try our best guys, let's handle our insecurities, let's try vadiwa wedu